You said 27, it's 29. But there's the date of birth. Varora, Makamiri, Varora. Varora, Makamiri, Wap. John. John G. Gwengwe, date of death 1957, date of death 10 June 1997, from Wanani Wazukuru. I don't know how to put that together. Musafare Marlvin Gwengwe. 1986. 11, 11, 24.
Imbai chie uchidokwatiri chose takaungana pano newamwe wanozopfuura one pano kuti amai wedu Jeneti Gwengwe aiwa munhu aidiwa newamwe zvikuru aifara achiseka nekusuwa sezvatichiri kuita isu rudo rwaitipa rudzadzikisi nedombo iri chete asi rwakadzika mumwoyo yedu uye mukudanana kwatinoita isu pachedu zvatiri kukomborera imbai tinorangarira angere wenyu akabvisa dombo musi wakamuka mwanakomana wenyu Yesu Kristo nembiri itaiwo kuti amai vedu Jeneti agomukawo pamwe naKristo kuti ararame upenyu husingaperi upenyu husina rutadzo norufu ndicho chichemo chedu kwamuri imi munogara narini narini imbai ngaikomborerwe muzita rababa nomwanakomana Namuya msande. Amen. Imbai cheuti dzokwatiri chose takaungana pano nawamwe wanozopfuura naipano. Kuti John Gwengwe aiwa munhu aidiwa newamwe zvikuru aifara achiseka nekusuwa sezvatichiri kuitawo isu. Rudo rwaitipa rudzadzikisi nedombo iri asi rwakadzika mumwoyo yedu mukudanana kwatinoita isu pachedu zvatiri kukomborera dombo iri tinorangarira angere venyu akabvisa dombo musi wakamuka mwanakomana wenyu Yesu Kristo nembiri chiitaiwo kuti Jona agomukawo pamwe naKristo kuti ararame upenyu husingaperi upenyu husina rutadzo norufu ndicho chichemo chedu kwamuri baba imi munogara narini narini kuzita rababa nomwanakomana namweya musande imbai cheuchidzokwatiri chose takaungana pano newamwe wose wanozopfuurawo nepano kuti musafare aiwa munhu aidiwa newamwe zvikuru aifara aiseka nekusuwa sezvatichiri kuita isu rudo rwaitipa haruzadzikiswi nedombo iri chete asi rwakadzika mumwoyo yedu mukudanana kwatinoita isu pachedu zvatiri kukomborera dombo iri tinorangarira angere wenyu akabvisa dombo musi wakamuka mwanakomana wenyu Yesu Kristo nembiri chiitaiwo kuti musafare uyu agomuka pamwe naKristo kuti ararame upenyu husingaperi
upenyu usina rutadzo norufu ndicho chichemo chedu kwamuri baba imi munogara narini narini kazwai Maria mzere negrasia mambane mi makakomborwa pano wakadzi akakomborwa mwana wemba yenyu Yesu Maria mzere amai vamwana wakudziwe baba nomwana komana nomweya musande sezvakanga zviri pamutanga nazvinonaka rikose kwemusisira imbai ngaikomborerwe muzita rababa nemwana komana namweya musande amen tiri kuona basa guru rakaitwa pano rinoda kutendwa wose wakaisa ruoko rwavo wakawaka wose weukama wakaita kuti zvibudirire ngavatendwe Wese wakaita zvakaita kuti tisvike pazvinhasi kutorova hwedu hukudirire kuti zvirambe zvakadaro ndatenda zvangu pane achine chekutaura here kuti anoda kutaura ari kunzwa kuti anoda kutaura pane zvada kutaura pane pane anoda kutaura here pane apa kuti ndifane zvinhu zvinotorwa muri ini andifuri tine chekutaura ndiye kuenda kumisa kune rimwe guva rikoko kubvi Tira vanhu vanongofamba iwo. My gun. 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 My g